Yes, yes, yes. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point Five Creative Studios. Chitubu content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, yesterday we tried to go live. Takambozama, the network was super slow, and we end up not delivering the message that we had planned to deliver to people. So we decided kuti aiwaka ari masikati machena, network ichiri yakapombonoka kudai, so ichitibvumidza regai tidzoke futi tikurukure nyaya yedambudzo kuitira vamwe vasina chavakanzwa. So what I would do is, without wasting much of your time, let me call our guest ndovaisa on standby, and then toita sai nombokurukura zvishoma, tombokurukura tichionesana kuti zvakamira sei uyezve zviri kufamba sei. Let me know where you are watching from, and what's your comment, what's your take on dambudzo radambudza vana veZimbabwe. And today network yedu is a bit better, and ndofunga muri ngondoona ndiripo pascreen zvinhu zvinenge zviri nani. Yes, hello baba, muri sei? Muripo here. Aiwa, tiri nani. Sorry maakunetswa katati tidzoke zvakare. Nezuro takaita dambudziko reindaneti yaiita ichijamba jamba, zvinova zvakaita kuti vamwe vanhu vaboekane nelive stream vasiye iri panzira, vamwe vakaona zvavo, but nhasi network is perfect. So I just decided kuti shoko ratinoda kufamba naro, ratinoda kusvitsa kuvanhu, it's very important so that the people they get to know the truth about the real problem yemuZimbabwe. Saka ndakudzosai muzuva ranhasi ari masikati kudai, so vanhu vachiona hanzi bambo wasu dambudzo ratitambudza. Dambudzo ratitambudza kudai ndo ratinoda kuti tikurukure nezvaro. And I remember yesterday makatangira pekuti you are not going to talk about zvakaitika kuhondo, but muchatanga mabva kuhondo kuti zvaifamba sei uye dambudzo anga ari munhu akaita sei, kuti so that tino understand kuti zviri kufamba sei, zviri kubva kupi zvichienda kupi. Saka ndogona kukupai zvenyu mike. Kana une comment, kana une mubvunzo waurida kubvunza, isa zvako mucomment section umo musuper chat kana mutop chat, then ndozoita sei, ndozomapina pascreen. Sunungukai kubvunza, and I will try to make this as short as possible, 1 hour maximum. And then saka garai maisa ma questions, motiudza kuti muri kuona muri chi muri kupi futi. Saka ndokupai zvenyu microphone, mutaure zvenyu baba. Tatenda masikati neruzhinji rwese rwakateerera kumativi mana enyika ese. Tasangana zvakare. Dambudziko rakonzerwa nadambudzo. Dambudzo iye ari dambudziko pachezvake. Chekutanga ndichatanga kutaura pandakasiyira nezuro, but let me rephrase zvimwe zvinhu. Nezuro ndakataura nchiti nini, ndichabva tabatana after the unit accord of 1987, when the united party structures were put in place, and how those structures have been systematically destroyed by Mnangagwa. And also how Mnangagwa has maintained the same speed or the same zeal to destroy everyone opposed to him. How did it happen? It's not
a secret everyone knows, that there is no government in Zimbabwe that has came or has operated without Mnangagwa. Even if he was losing elections, but he will still remain in government since 1980. He has held several ministries, several positions in the party. But his ambition, people might think it started during Gracie or during Joyce. Yes, because those are the incidences that people now can say, yes, we saw this happening. We saw this happening. But Mnangagwa's ambition did not start then. We have spoken about this, his relationship with Mugabe, how he was invited by Mugabe to Mozambique, how they eliminated Tongogara. We spoke about all those things. Come now at the formation of the Unit Accord. After having completely destroyed ZAPU, completely. That was his major reason, or that was his major target, to make sure that ZAPU does not exist. He released the Gukura Hundi and made some sentiment using Innocent Kala as his Nopke or his couple in Matabeleland to wipe up the Matabele people, which was not initially the reason of differences between these two political parties. The initial reason was not based on tribe. It was a political difference, or the approach to the armed struggle, or approach to the liberated Zimbabwe. How are we going to run Zimbabwe after independence? That was the major difference. But after independence, because Mnangagwa had already tested the power of tribalism by killing Tongogara and many others. So he advanced tribalism to succeed in eliminating ZAPU. So that's Dambudzo number one. Do Dambudzo Iroro. Right. After the Unit Accord, we lost the 4 political commissars. For the benefit of time, I'm not going to elaborate individually. This happened this way, this way. But we lost 4 political commissars. How did we lose these commissars? The question that everyone should be asking himself. All the 4 died on accident when they were performing provincial elections. Starting from Mashaba, the last was Manyika. Yeah, I understand. Sorry to interject there. I understand about our time is limit, but for the benefit of those who were not here, can you just rewind just a little bit and explain how the vice president were elected, so that it will make sense when you link towards the 4 that we lost, and we both lost them 6 months before the elections. Can you just rewind so that the people they get to understand that part? Right. I said the ZANU-PF structures from a cell up to the Central Committee, they are elected into office. You need to conduct elections, right? Yes. The district
then DCC and the province and the Central Committee are all electable positions. So from 1987, that's how we're conducting these elections. So members of the Central Committee are elected members. So you can't just wake up in the morning and say, I'm firing so and so. You can't do. The Constitution does not allow that. The ZANU-PF Constitution. The ZANU-PF Constitution. Yes. Does not allow that. Then when these Central Committee members are elected, by the way, they are elected from their own provinces of residence. They are given a quota depending with the number of districts in that province. Then it will give also the number of Central Committee members. So provinces hold their own election and elect members of the Central Committee. And out of those, they will now give a quota of the presidential candidate. The provincial candidate or the presidential candidate, that includes the president, the vice president, and the national chairman. Right. Don't concentrate too much that I'm not saying the two vice presidents, because there's only president, vice president, and national chairman. But because the ZANU-PF is composed of two vice presidents. Okay. So these are now proposed from their provinces. So for anyone to become a national chairman, a vice president, or the president, you need to be supported by not less than 6 provinces. Right. That's the constitution of ZANU-PF. And it ran that way until when Mnangagwa realized he was losing power. Right. There were senior people than Mnangagwa, far senior than Mnangagwa. But because Mnangagwa had this link or this relationship, unbreakable relationship with Mugabe, he used Mugabe to axe all the senior members, both from his party and from ZAPU. Yes. When people were not realizing we have a problem in the party, they did not realize that. So he would make sure all those who are opposed to him, Mugabe must declare them enemy of the party or enemies of the party and the state. Therefore, they will be eliminated either by dying, like I've already said, the commissars. Right. The first target was Joshua Nkomo. Right. People who talk about these poisons. Joshua Nkomo was a threat to both Mugabe and Mnangagwa and ZANU at large. He did not die because he was old. He died because he was poisoned. And all these things were happening, all of them. The commissars dying when they were conducting elections. These people who were poisoned were dying, who are supposed to be elected by provinces.
You understand that? Yes. These who are supposed to be elected by provinces, which includes the president, the vice president, all died, and the poison will only, or the cancer that they are said to be suffering from, will be only seen 6 months before the Congress. Not 6 months before general election. 6 months before the Congress. Right. Which tells you that the last 3.5 years, these people will be battling with this poison. And it will only be discovered, is cancer 6 months before. Joshua Nkomo died in June, just 6 months before December Congress. Similarly, Joseph Msika. Similarly, John Nkomo. 8 months before Congress, Mzenda also dies. Right. Mzenda was a standing block. He was a very big pillar that would prevent Mnangagwa from succeeding. And what did Dambudzo do with Dambudzo? He went to Mugabe, persuaded Mugabe to retire Zwinavashe. How was Zwinavashe retired? Mnangagwa, remember, in Mozambique, he had already teamed up with the Zulus. And that's now come here. He says to Mugabe, let's retire Navashi so that he takes over from Mkaranga Baba Mzenda. When General Navashi is promised that, he gets excited. Immediately after his resignation, Mnangagwa goes back to Mugabe. Don't forget what happened to you in Mozambique. You bring Zwinavashe into the fore. Mazezulu Mapera Mese. Mapera Mese. So Mugabe hoping uyu munhu ari kundipa information yakakwana yakanaka. The systems changed. Remember, this is within 8 months after the death of Mzenda in August, and they were going for Congress in December. Right. So Zwinavashe is dropped. And when Mugabe realized, I'm making a mistake, that's when now he brought in Joyce Mujuru, 2004. And Mnangagwa fought to prevent Joyce, but he could not, because there were big people there who knew him. Such as Mtitimas Mtasa, such as Rukare Gumbo, such as Bana Webster Shaman, so on. They knew what kind of a person he was. And the military also knew. General Solomon had already retired from the army. So he stood to his ground. So when Mugabe, the mistake Mugabe made after the 2004 Congress, when now Joyce was elected, Joyce was not appointed. She was elected by 8 provinces. So there were no province that he voted against. So Mnangagwa became annoyed. Right?
And the 2004 was a spectrum, a very spectrum that everyone in ZANU-PF was troubled. Everyone in ZANU-PF had their toes on top because there was a big fight between the people supporting Mnangagwa and those supporting Joyce. That's when this Cholocho thing came into being, the Cholocho Declaration. Okay. And Mnangagwa lost the debate. And that was the end of Mnangagwa fight for vice president or for presidents. But let me tell you one thing, Mnangagwa would never give up. You never. When Mugabe visited Bulawayo immediately after the Cholocho gathering, when he came to fire these 6 chairpersons that I spoke about last time, Mnangagwa was left out. In our last video, I said we all gathered outside the State House because it was said Mugabe was going to meet the provincial executive at the gate. And that time I was the secretary for administration in the province. We find Mnangagwa standing outside. He was locked out. But he never gave up. Kamuvunza kona ivakuru chi ndandizviviwo ndangosiwa neno ndangotevera ndosvika ndomira panze apazhe apa vandabvumi kuti ndipinde mukati. Then we went to Nast and he was there and quiet, never said a thing, even if he was being divided left, right and center, he never uttered a word. That's how Mnangagwa is. So after that, 2009, Msika dies 6 months before the Congress of 2009. Possibly 9 months, in fact, to be actually. So John Nkomo comes in, is elected. He was never appointed. Personally, I ran all the provinces because there was a heavy contestation at John Nkomo. Simon Kayamoy wanted to be the vice president from ZAPU. Kembo Mohad wanted to be the vice president from ZAPU. Kuche Kaya wanted to be the vice president from ZAPU. So we needed to convince people that John Nkomo was the next in line because he is the national chairman. So I ran all the 10 provinces campaigning, and he won. That was the last time to elect vice presidents. Right. Now, John Nkomo is dead. Right? And we were heading for another Congress in 2014. So we needed the people to vote for these people, for them to become central committee members and so on. In that period, a resolution comes to amend the constitution, all the provinces. Now, vice presidency should not be elected. Because now look what Mchuru has done using his power. President could not fire her because he does not have the firing powers. Right. When now Mchuru was being accused of this and that, witchcraft, a lot of things.
Right. So just before the Congress, this proposition is put. When we get to Congress, that proposition is put in place and it passes. And Mpoko and Mnangagwa are not elected, are appointed. But we're to fight for them to become members of the Central Committee first. We worked hard in Bulawayo to getting Mpoko elected as a member of the Central Committee. Right. When he gets there, he's appointed. So now, as this stands now, Mnangagwa is an appointing authority. He can appoint vice presidents and he can disappoint vice presidents. That's the position that is obtaining as of now, as we speak, in ZANU-PF. Okay. So for those who say, who believe that Chiwenga is taking over, I'm seeing in the media, social media, no, Chiwenga is about to take over. They must be ready. This can only be undertaken through a smart coup. What possibly happened to Mugabe, the so coup, not so coup, the coup, not so coup. That's only thing that can happen. That if Mnangagwa decide to disappoint Chiwenga, remove Chiwenga, then people must be on the street. If they are supporting Chiwenga, they must be on the street to allow Chiwenga to take over. Right. And the army must agree. And the region must agree. Right? Yes. During Mugabe, when they took over from Mugabe, they used the public, that it was a public uprisal, a national uprisal against the president. This is why they were pushing so hard for the impeachment, because they wanted to sanitize the coup. Are they able to do that now? Yeah. That's question number one. Are they able to do that now? Convincingly tell the world, tell the region that Mnangagwa must step down. They must convince the world. They convinced the world on Mugabe, and they agreed. Point number two, Chiwenga is now the acting president. Does he have executive powers to fire a minister or reshuffle the government? The answer is no. Okay. It does not have those powers. It cannot reshuffle the government. This is why when they are appointed acting, they are not required to take oath of presidency. They took the oath of vice presidents, all of them. Right. So they are only appointed. This is why you saw that when Mohat was in office, Mnangagwa
because of possibly the health of Mohadi. Mnangagwa would come anytime in State House, anytime in the public, anytime anywhere, because they do not have executive powers. Can they recall, can Chiwenga recall any ambassador? The answer is no. Okay. Can he sign any deal on behalf of Zimbabwe? The answer is no. Can he order the army to move back to barracks or get out of barracks? Can he appoint any commissioned officer? The answer is no. Okay. Right? The answer is no. Can he fire? Right, this is government party. Let me go back to the party. Can the acting president of the party fire a member of the Central Committee or cause a member of the Central Committee to be fired? Can he call for an emergency Congress or what they call extraordinary Congress? The answer is no. Okay. Right. Who chairs the Politburo in the absence of the president? Nobody. The Politburo will not sit until the president is back. In the event the president delays, the national chairman of the party chairs the Politburo, who is Opam Chinguri. This is how ZANU-PF operates. Okay. So I'm I'm putting this to the public so that when you make some sentiments or you make some statement, no, Chiwenga next week is coming to take over. No, Chiwenga now must move. So you must be careful, or you must take these things seriously into consideration. Have we done this? What of this happens? What do we have? How do we defend ourselves? During the removal of Mugabe, army did not, this is why they said we never fired a shot, not anywhere. We only protected the president against humiliation by the people who wanted to go and invade the State House and his home. That was the statement of the army. Even the day when they removed Mugabe, Sibusiso Moyo came out on TV saying His Excellency the President is health, fit and sound. We only targeting criminals around him. That was their justification. And they from there, they went to him. He addressed the media at the State House, though he was under guard. Vanachiwenga vachibvisa mapepa. Ndarakakona kuti manje apa ndo continue saying a speech yaita, but haana kuratidza kuti speech yangu iri mapepa risisipo pano. Because he was due to hold a Politburo meeting and chair that Politburo. Congress ya 2018 yanga isiri scheduled. Right. Yanga isiri scheduled. Datava ku Congress mna 2014.
15, 16, 17. So tatisina kugadzirira Congress. Ningiri Mnangagwa panga kuratidza kupenga, ndipo Mugabe nemawo veteran akati beta tidaidze Congress udissolve Central Committee 2017 muna December. Udissolve Central Committee because Congress yanga ichifanira kuti ichaitwa muna 2018 muna December. So kukanotengwa tende riripo, mukanzwa vachinze tende iro rinopinda vanhu 15,000 rakanotsvagwa naMugabe rikanoiswa ringiri pa Robert Gabriel grounds, just behind the Rainbow Towers. Kuti kuchaitiwa extraordinary Congress 2017, not kuvota kwema vice president, but to dissolve Central Committee. Oh, I see. Rupanzwa? Yeah, ndupaona. So when you dissolve Central Committee, the president takes in charge. Okay. Right? So appoint vanhu pending to leading to the Congress. Because they wanted to clip Mnangagwa. So coup ikazoitiwa muna November, kwasara 1 month kuti kuitwe extraordinary Congress. Ndobva vatora mukana iwowo, ndobva vadaidza Mnangagwa from South Africa, ndobva asvika agadzwa, achingogadzwa ndobva dissolve Central Committee. Adzinga Mugabe, adzinga Mpoko, adzinga Vanakasukwele. There's everybody was in the Central Committee and Politics Bureau. There's the dzinga. Totanga patswa. Right. Musati mapfurira umberi, sorry to interject there. Pane mvunzo ndangoti. Okay, pane mvunzo wauya panapa since mambotaura nyaya yema-VPs isati anyanyaenda kumberi. Zvikanzi, so what is the function of a vice president? Urubva kuna chaitezvi. Anzi, it seems like kuti vice president angori a placeholder anenge akangomira asina mapowers zvese zviri kuitwa napresident. Saka basa rake rimbori rei chairo? Secretary wa president. Okay. Hapana zvaanoita since 2014. Hana simba. You can't do anything without the president's knowledge. Okay. Right. I think I've answered that. Right, it's making sense. You can continue. Thank you everyone for watching. Ndukukuona imese muripo pa live at the moment. Rambai mchiunza ma comments and questions enyu. Pane zvimwe zvanga mchada kutaura kana tombo bata 1-2 ma questions aripo aya. Ambobata ma questions ndofunga ndatopedza ipapo kuti chandada kuti vanhu vanzwisise kuti Congress iya yakaitwa 2017 yanga scheduled Congress and yanga isiri yaMnangagwa. Congress yanga atoplanwa kudhara kuti president would dissolve a Central Committee to solve issue yaMnangagwa. Okay. Okay, now it's making sense. Zvikanzi na Otilia panapa. DJ Holly, can you please ask Baba Kuti what happened to Rashiwe Guzha and Itai Dzamara? We need answers about what happened to Rashiwe Guzha and Itai Dzamara. I don't know if you have any knowledge about those two. Kuvaziva ndinovaziva vanhu vacho. But kupindura mvunzo iyoyo ndozondogara nchitaura kuti vanhu ngatisanyeperane.
Yes. Ngatibatei Mnangagwa neZANU PF vatiudze kwakaenda Dzamara, pakaenda Rashiwe, pakaenda uyu wekubhulawayo Mhlanga, vakawanda. Kune vanhu vasingazivikani from 2000 or kana kuti from 1980 vakangoparara tisingazivi kuti vari kupi. Ngativhisei ZANU, tivhisei ivavo. And I hope mvunzo yo hauna kuuya nekuti the assumption is that anyone who was in ZANU PF is aware of what happened to Dzamara. No. That was a security area. Even vamwe vesecurity vacho havazvizive, ngangomurayira mahara. It was, but Mnangagwa knows where Dzamara is. Right, thank you for that answer. Anzina Bambo Wasu Dambudzo Ratitambudza Sukanzina Michael Dambudzo Mnangagwa. How are you, my brother, and your family? Now I'm good. How is everything that side? Sukanzi Natsitsi DJ Holly, we need to rewrite our history. We now know a lot about our country. Zvikanzina chaitezvi came late. This guy is a walking library. What is there again? Okay. Zvikanzina Otilia DJ Holly, thank you for bringing Baba Vedu to your show. Finally, their skeletons in the cupboards have been reviewed. What is done in the dark will always come out. Ndoma comments ari kuuyayo kuna vanhu vakasiyana. But looking at the situation, sezvazviri ezvino izvi, the president has got executive powers. Maonero enyu nemafungiro enyu angatadze here kuzviextendera third term with or without the support of the people? Right. That's a very good question and a very critical one. He cannot extend his term in terms of the national constitution. He can't. But Mnangagwa, what is good at is going to manipulate ZANU PF to amend the constitution. That's all he's going to do. This is why uchiona chimhanya kudaidza triple C kuti uyai muizondiendosa. The problem with us Zimbabweans, our memories are too short, very, very short. I don't know why. Ndakazvitaura Holly when everyone was listening, and I've said this to you and the listeners. What I'm talking about here is not a hearsay. I was there. I was seeing these things. I witnessed them physically. If there is anyone who says the other, who sees things the other way, please let that person also come. We share these things together. Right. I said this when Chiwenga and Mnangagwa realized that ZANU PF cannot vote against Mugabe by impeachment. They went to Tsvangirai. Vanhu ndofunga mavideo munawo iwawo. Pakaenda Mnangagwa naTsvangirai kumba na Chiwenga kumba kwaTsvangirai. Yes. What you may not know kuti chii chakataurwa ikoko. That you may not know. But let us tell you kuti chii chakanotaurwa ikoko. Iwe Chiwenga, iswizve poison yako, kurwara kwako kukekoloni yako. We can reverse it. Iwe wakapiwa mushonga uri prime minister during tea time.
so we can reverse. So toda kuti tibvise Mugabe, then totanga ipapo tichinda mberi. Why did they do that? Using kuti tifambe pamwe chete. It was also an idea that Mugabe had kuti 2018 surrender power kuvana. Chamisa Nana Kasuguere nevamwe vakomana vachine 40 years. Voumba hurumende yekuendera mberi isine ine MDC isine ine ZANU-PF ine chekuita neZimbabwe. Right. Kuzotsvaga zita tinozozvitsvaga chinda kuti ndeipi. So they did this because they wanted Tsvangirai popularity in his area. Kuti angangoudza vanhu kuti tiri kunobvisa Mugabe endai kuma street vanouya vakazara. And that's exactly what happened. Tsvangirai akaenda paparliament building makamuona achitoti kuna ana Matanda isu takazvitaura kudhara kuti Mugabe ngaaende. Haana kutaura kuti ZANU ngaiende. Takataura kudhara kuti Mugabe ngaiende. What was that telling? Mugabe can go, but ZANU tosara nayo. You see? And this time again, Mnangagwa is using the same tactic. Akatora Chabango asingamuzive. Even handifunga kuti akambonzwa nezvaChabango. Ndinotova better because inini ndandiremember weBulawayo Municipal Workers Union tikafoma ndiremember weZuku. So ndaisangana nevanhu vakawanda kuma-trade unions including vana Chabango vacho ivavo nana Thokozani Kupe ivavo. But the thing is, why now achinodaidza ma-CC members kuPrazi? Because akasaenda kuPrazi vanhu vanojamuka. And the people don't take these things as fictitious. Those vati vakomana vemanovel munonetsa. You take these things kuti ma-fiction. This is not fiction. Mnangagwa anoshandisa mishonga. I did say this. Makamboona imimi nyika chaiyo kana pasina mishonga, pasina zvidomwa. Kuti munhu anochengeta mari kumba inozara imba, a whole bedroom yozara up to the roof isiri mubank, mabhiliyoni manganiwawo. Ukaendesa kureserve bank pane nyika ingaitevera muno pasi rino. So imari dzekurombwa hadzibhenkeki because ukanodzibhenka dzinoshanduka mapepa. Right? So imari dzekurombwa. So that's what Mnangagwa is using. So iye zvino atora ma-CC kuti vauye kuzodemonstrate because iye pachezvake haasisina simba nozviziva. ZANU-PF inogona kumukwidibura iri yoga. But kana yamukwidibura apinda wacho achaenda kuvanhu here kana kuti achaenda kuZANU? Ndo mubvunzo atofanira kuzvibvunza isu vanhu. Tingafara Mnangagwa auraya vanhu nenzara. Mnangagwa aita zvakati ngatimubvisei. Momubvisa ZANU-PF iripo, anopinda wacho anoda 10 years dzake adzipedze. And haadzipedza asina kubata chivhayo kuti amupe mari yekugara mumba. Haadzipedza asina kudaidza Passion Java. Haadzipedza asina kudaidza vana Hubert Angel. Anoda kuti naye avakontrole agodyawo mari idzodzo. So we need to overhaul, definitely to overhaul the whole country.
tombopinza vana kuti imimi moda kuona Zimbabwe yakaita sei mangwana. How do you want to see this country tomorrow? What are your views about your country? Where do you want to be in the next 10 years? Ndofungwa dzatinoda kuvanhu. So in short, chandiri kuda kuyambira vanhu ndechekuti don't join zvinhu zveZANU PF pari zvino. Chiwenga haana simba kudarika Mnangagwa pari zvino. And kana ashandisa mauto, musakanganwe kuti vanofanira kujustifya kuregion, kuAU, ku-international community kuti tamubvisa sei. Because vanhu vese ivavo 2023 vakaendosa kuti Mnangagwa was democratically elected as the president of the Republic of Zimbabwe. They took oath under him. So vachabva sei? Vachabva sei? Toda kutaura zvinhu zviri practical. Yeah, pakaipa. This bring me to a question yaiswa na Lucy panapa yakanzi hi DJ Holly pakadati any or for the elder. Okay, let me see. Okay, but let me just go to the question. Okay, may you ask the elder, is there another way to remove ED besides through Chiwenga? Okay. Okay. I'll answer this question for the second time. You don't need to remove Mnangagwa from ZANU PF. What you need to do is to take ZANU PF away from the road. When you take ZANU PF away from the road, the driver of ZANU PF will be in that. Go and bear it away and bring a new bus with a new driver. Passengers will pick them from wherever we can. But this Mnangagwa bus, which is called ZANU, please, never you think of changing. Uti nastoda kumbovisa utotrawi. As long as ZANU PF, munhu yeye, apana chinochija, because vane legacy yavo. When they removed Mugabe, vakati Operation Restore Legacy. Yeah. Right. Tikaposa tapondwa ini. Asinoti ko legacy yamuri kutaura ndeipi, because the only legacy yeZANU PF yandiri kuziva ndeyekuuraya vanhu. Ndeyekusatevedzera mutemo. So legacy yamunoda kurestore ndeipi, nekuti Mugabe yezvino aona kuti no, ini ndakunogara pasi, ZAPU ngaimbocontestawo. Saka makuti no, legacy yedu ndeyekuti ZANU ichatonga kusvikira madhonga amera nyanga. Yeah. Ndiyo legacy yacho. So my daughter, wherever you are, the next person next to you, tell that person, let's wake up. The sun has risen. Let's wake up. Let's take this old engine and its trailer and its body. Let's take it to the scrapyard. We put a brand new with its trucks. We are going to put the passengers there ourselves. Don't be worried about the names. Party teacher form and inonzi. Forget about that. Have Zimbabwe in your heart and say, this is my country. Dakaiwana vabereki vangu vakandichengetera. Koini vana vangu nchavasiya vari kupi kana ndapadza musha uyu.
Right. I've got a comment here. Pane mvunzo ambobvunzwa about Itaidzamara and stuff. So she was coming back again just to thank you. She said, "Thank you, Baba Wedu, for answering my question. It's a genuine question, Baba. Respect you, my elder." Ambobvunza mvunzo wa Itaidzamara uyawe. And then let me see tingashaire ma questions apo. House of Hunger podcast. Hanzi Dambudzo wrote House of Hunger. Subscribe to the podcast now for more understanding. I will definitely do subscribe to the podcast. Tones oti zviri kufamba sei uye zvakaita sei zvakamira sei. If you have any question that you want to ask, please feel free kuisa question yako mu comment section anditika tichingori ipapo menoti ichokwadi here kana kuti kunyeba kuti kubva 2017 it's about 25 or 25 plus army generals atisiya pari zvino. What's your take on that? It's a sad story indeed. I feel very hurt because ndichiri kumusha ndakaenda kudhara. Pamwe ndiri kutaura izvozvo ndine poison because vanouyisa poison yekuti inozouraya vanhu vakangana. Mnangagwa, I've said this program is dealing with the dambudzo. Yes. Dambudziko. Dambudzo reZANU-PF. The problem of ZANU-PF. The myth of ZANU-PF, the cases of ZANU-PF are as a result of the existence of Mnangagwa in that party. Hana kutanga nhasi vanotevera ngavaende kunotevera mavhidhiyo atakabva apo ndichitsanangura kuti Mnangagwa kuti azoguma muZambia zvakafamba sei, kuti azodaidzwa naMugabo zvakafamba sei. I didn't say those things. Yes. Kubvisa ma-generals ese akaparticipata kucoup. Mnangagwa knew kuti itsvimbo dzandashandisa idzi dzinogona kuzondipindukira mangwana dzorova ini. So better vanoziva strategy yese yatakashandisa. So ndovauraya vasati vapa strategy yoyo kune vamwe. Chiwenga ndisi kumuvenga. I have a very high respect for Chiwenga. But ndiri kukutaurirai muchafunga. Chiwenga akatarera tichimuudza. Ndogara I will repeat this, that I think wherever he is blaming himself now. Why didn't I listen to the people that I worked for, or the people who had seen these things before me? Chiwenga came kuhondo ndatoneta nehondo ini. Ndatoneta. So he does not have much experience yehondo than me. And he knows that. Kune makomrade akawanda akaraswa naChiwenga. Nhasi ari kuvafunga. Musi wamunomupa chigaro to consolidate his power. Ndokutaura muchachema vanhu veZimbabwe. Muchachema. That guy akatsamwa is an angry man nezvakaitiwa na Mnangagwa. So hazofa kada munhu pedyo naye because anenge achiziva kuti ndingangomuswedesa padhuze achanditamba yaMnangagwa. So he will eliminate anyone who has his history.
during that time achiita izvozvo iropa revana vezimbabwe vanenge vachifa. So my generals is very true, vari kufa. And there is no one who is uyu mukomana wekufa manje uyu Siziva. Just before the coup, in fact pakazofa Brigadier General Gunda, naye akafa zvisina mutsauko, zvisina kujekesa kuti akafa sei, because akanzi akarohwa nechitimu. Then ukatarisa kuti chitima chakamurova sei ipapaya unopashaya. So ningiri uyanga ari battalion commander kumat south Siziva ndobva aunzwa angari lieutenant angari full colonel that time ndobva aunzwa ku 1 brigade akazo actor as the brigade commander. Akamsiya achiri kuactor asati aitwa a full brigade brigadier ndofunga wakazosara vakupromotana amene takazoenda kupi kubva ipapapo ndakamsiya achiri acting kubulawa 1 brigade. He was a very energetic man, very ever laughing man, very listening. Somebody, I had a lot of meetings with him. He would listen and he was very, all the time he was very jovial. Iyoyo inonzi chi yampinda rini yakuzomura cancer ichi cancer ichi chazombata rini isti chazombata rini kuti atompedza mazuva iwawo atofa. Munhu apona parizvino nderugeje, because he was not a part of all this nonsense that is happening. Major General Rugeje. So kuti vamusvikire kuchiri kure, that's why they always want to use road accident assassination, vakamboendera kumba kwake vachida kunomuuraya what, because he did not subscribe to this coup. Even Chiwenga knows. Even kamfanaka kanonzi tafumaneka ku deputy director intelligence CIO kanonzi tafumanei uyu, he was not for the coup. I'm talking about the people that I know. He was not for the coup, but well, some certain stupid generals vakapinda vanachiuri were not part of the coup. They didn't like it. In as much as we did not like it because we knew anything that comes with ZANU, it will not change anything. It will be worse. We knew. Yeah, right. That's all. Yeah, Panama, I've got a question. It's my own question. I think last week we talked about my activities anoitwa kufamura vamunangagwa kuti vanenge vachita zvekupira mudzimu yavo nemashavi avo vachidedza ng'anga vachita maseremoni akasiyana siyana. And then on the other side we've got Advocate Nelson Chamisa anenge ane bhaibheri rake achita sei achinamata. And then toataita vanhu ruzhinji rwezimbabwe romva rataura kuti isusu the best way kuti munhu uyu abve kauyu, I think tofanira kuti tipinde muroad nekuti ndo nzira yega yatingabvise nayo vamunangagwa. Right, saka inini pane mubvunzo wangu ndepekuti vadzimu vake iye Mnangagwa, his ancestors, kana kuti whoever waanobhelieve maari, are they looking at what he is doing and seeing it kuti aiwa zvinhu izvi zviri right, ndokusaidirani rava Mnangagwa uko. And then toenda kubato ra Advocate Nelson Chamisa anenge achiti God is in it. But poita makuwa
nerunyere kupe rwekuti Chamisa anodyidzana naMnangagwa vanoshandidzana pano nepano nepano. Kusaidhiwo kwake ari kuzviona here zvaari kuita achiti Mwari ari mazviri zviri correct. Tobva ipapo toenda kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Do we really believe kuti tikapinda murodhi tinochinja zvinhu? Given an example yeMozambique, kwakatogadzwa mutungamiriri akabirira maelections and ari kutomhanya chinhu zviri kutoitika. Hakusi kuti tinenge tichingotenderera here. Mukakwanisa kundipindura mibvunzo iyoyo mitatu, I think tichabuda nesolution kuti what really needs to be done kuti zvinhu zvedu isusu seZimbabwe zvichinje zviende kumberi. Right. Nzira chete. Forget about Chamisa. Forget about Mnangagwa. Think about Zimbabwe. Yes. My leaders eZimbabwe achabva kuvanhu veZimbabwe. Kana Chamisa zvebhaibheri zvake zvaari kutaura, vanhu vachiona kuti hapana zvazvinotibetsera, ndinoziva kuti kazhinji vanonzi project yeZANU-PF. Kana mazviona kuti ndizvozvo, munomubetsera sei? Chii chamuri kuita? Iye zvino kupinda mustreet. Let me tell you this. I've always said Chamisa is going through what Joshua Nkomo went through. Letisina kuterera Joshua Nkomo Bantumbane. Where do you think Zimbabwe could be today? Of course, hakuna zvakachinja. But ZANU ne-Rhodesian forces tata kavarova. Nkoma akati haiwa ndichada ropa gomirai, tikaterera akatiendesa kuunit. Nhasi tiri refugee kune dzimwe nyika nekuda kuterera, nekuda kutevedzera tsika. Chamisa let me start by Tsvangirai. Tsvangirai was a very vibrant leader, very determined. But paanga kudaidzira street demonstration, I was in ZANU-PF. Sometimes unobvunza kuti ko vanhu ava vari kudemonstrate kuti vachanziwa nani. Owana vanhu vachinodemonstrate kubulawa the stronghold yeMDC. Vachibuda mustreet vachimacha vari 50, 100, 200. Do you change anything? Never. Right. Come August 2018, after the 2018 election, vanhu vakaedza kuningira where we lost 7 people. What did the people do? All vakamhanya vaenda kudzimba dzavo kuti kutaunwa kuchaende kunofa. Yeah. Everyone, Zimbabwe is so ameno kuda kuyo ndiyo mshonga naMnangagwa here yekuti Zimbabwe is paralyzed. Yes. Completely paralyzed. Vakangonzwa chete kuti ZANU yapinda apa, munhu wese anoita mugwedegwede. Vanenge vane ningiri vasina hana dzakakwana, ukamutarisa uchaona bhurugwa rakutota. Ndiyo problem yatinayo. It's not like what is happening in Mozambique. In Mozambique, Mondlane has a power because people are saying we are taking everything over on our own. Then as a leader is given the power now, anonzwa manyuku nyuku. Oshinda mberi. This is how we managed to come back.
And I am saying, let us, if we want Chamisa to be strong, let's remove Chamisa from Zimbabwe. Sponsor him. Let him call for demonstrations. Because Paris, atina leader. Atina, I can tell you that, Atina. This is why ZANU-PF is doing what it's doing, because they are seeing that there is no one who can challenge ZANU-PF in terms of leadership. Nobody. The only person who could stand was Chamisa. So if people are losing confidence in Chamisa, bring somebody very strong. Obuda. We have too many intellectuals but go abroad. Why don't they mobilize people home? Uti itai zvakati nouya tozoku beserai. Why don't we have externally offensive strategy? Tese tiri kunze kwenyika toungana, and then we go to the countries wherever we are, convince them what is happening in Zimbabwe, make them understand the sufferings of the people in Zimbabwe. Yes. Let us not just go to social media alone. We have a lot of intellectuals. Varikunze, vamwe vacho vane professors of politics. Talk to those leaders in the countries wherever you are. Right? Do it a diplomatic offensive, very serious. Yakaitwa nguva yehodo. Vana Mugabe, vana Joshua Nkomo vari kumajere vakatumira nhumwa kunoita a diplomatic offensive kusvikira vazobvumisa kuti even zvombo tinokupai munobvisa muvengi. So let us not just have this blame issue. Why Chamisa is just going nema verses, he is doing nothing. No. Ngati isu tiri kunze kwenyika, iweneni, iwe maybe a simple journalist, but isu kana tichiuya panapa, to akanditerera, wandinoterera chitaura, tobatana, tokangana nezvemapato akatakabva, and speak Zimbabwe. Totaurira nyika dzatinogara kuti vakomana onai magaro atiri kuita panapa, tarisai zviri kuita kuZimbabwe, tibvumirei kuti titaure, motipe maplatform maredhiyo enyu, mumatv enyu, totaura neuori riri kuitiwa nemwoyo wenyu kuZimbabwe. Particularly those people who are in the diaspora. When maybe diaspora, even countries in Africa also a diaspora. Those who are in Europe, America, particularly those people, please do something if you love your country. Do something. Towards my election, there was a broadcast that was broadcasting chisanganisira vana Chief Soswe, vana Chikanza, vanani, vachi attack. Why did that thing die? It's high time muri ku Britain taurai nema MPs eku Britain ikoko. Muri ku America taurai nema secretaries ikoko. Taurai. The International Parliament Union yakakondema my election. Isu tiri kunze ngatitsvage kuti ndeupi ari member with that panel kana with that organization ari pandiri panapa, kana aripo tomuendera shamari
indai motaura izvi. Right. Up to the United Nations tine vanhu vakadzidza 1 vakomana mokundwa nesu tisina mboipinda kana grade 1. I think time yedu ndo yatijika tatopinda mu 1 hour 20 minutes 1 hour 18 minutes saka teshitira vamwe vanenge vasina kubata live stream inoyi vanoda kuzoiona saka ikazonyanyorebesa vanogona kuzoneta vari munzira. I know vari kuona they are enjoying and they are following the conversation. I just want to thank well done Rufu. Waisaw comment yako hanzi zanu ngaiende zvikanzi pane comment yanambobvunza yenyaya yemudzimu zvikanzi mudzimu haudeuri ropa Mnangagwa is satanic kubva kuna Otilia. Comments akawanda ndiri kumaona. Thank you guys for tuning in. Ameno muchipedza tina Tsitsi, tina Chaitezvi, tina Pombi Sloke Smith zviri sei mufana wami, tina Otilia, tina Howard. Vakawanda vanhu vacho. Thank you very much for supporting and thank you for my comments enyu. Tina Michael mawana and then pane podcast futi hanzi munofanira kuzonoona let's go and support. Let me see if I can get the podcast name somewhere. House of Hunger podcast. Dambudzo wrote House of Hunger. Subscribe to the podcast now for more understanding. Saka hande tinonzwa kuti zviri kufamba sei, tonoona kuti chii chiri kumbonyatsoitika, vari kuzvitsanangurira sei kuside kwavo ikoko. Ndisati ndavhara mashoko ekupedzisira, dambudzo iri richazosvika pakupera here dambudzo iri. And then the other thing also, okay, besides sataenda kudambudzo kupera kwaro, if you google makore apresident Mnangagwa ari kutaura kuti vane 82, but pandaita live stream angu panapa and ndakazoita futi come across I think ndi Hopewell kana kuti ndi Simba akataura kuti he is 86. Vanhu panapa vari kutaura kuti ane 86. Makore emukuru mungaita ruzivo nawo here kuti 82 kana kuti 86? I won't confirm that, but Mnangagwa is old. Okay. He is far older than 82. Okay. Because ndakaona vanhu aishanda navo kana vanhu vanga ari navo. Vamwe vacho vakuma 89, 90 vanhu vakakura navo. So amenotanga chikura chidzikira here kana nene papo. Okay, thank you for confirming that. And then the last question ndikubvunza kuti dambudzo iri ratitambudza vana veZimbabwe richazoperawo here, kuti Zimbabwe yozonzi Zimbabwe yasununguka, vanhu vakutobva kune dzimwe nyika dzakafanana naSouth Africa vachiuya kuzogara muZimbabwe vachitoshandawo muZimbabwe, zvichazoitikawo here kana kuti ndozvaitaurwa kunzi ukarota ZANU-PF yabva pachigaro muka ubike doro, kana kuti tiri kutorota zvedu? Dzongororo unoriziva? Zongororo ndoriziva. Unoriziva? Rofamba zvishoma. Aha. Kupedza nharo dzedzongororo usarigure pakati, usarigure muswe. Haridzokeri, rinoramba richifamba. Kupedza nharo dzaro kuribata nekakuni romonera, woenda naro wonorikanda pamoto kana kuti pagomba rekuti harifi rakabuda, ndokupedza nharo dzaro. Dzongororo rine nharo. So kubvisa ZANU-PF yese kuibvisa, kubvisa dzongororo pamba. Totangira patsva, tinenge takatarisa, because pamwe neniwo ndiri kutaura pano
mukanditora mundoisa tsika dzangu dziya dzinodzomuka kana pamwe pane kamwe kashavi keZANU-PF kanodzomuka ndamukati. So we want a completely new blood, new shift in ZANU-PF. And I'm urging all Zimbabweans everywhere, all over the world, whatever you are doing there. John Nkomo says it starts with you, with me, and all of us. So it starts with me, you, and all of us. Yes. So we are saying, and let me repeat just to close this game. I'm saying, isu takaedza vakomana kuti kuzoedzi kune chinhu chinonzi Generation 40 yanga isiri a walk in the park. It was a difficult exercise. Yakaguma yada kuuraisa vanhu. So I'm saying, parizvino simukai Generation 40, wake up. Wake up. Yes. Jesus Christ started fighting at the age of 32. Shaga the Great started at the 32. Moses akabvisa vanhu 32. I'm talking of the youth of those days, how they saw their future. Yes. In the 40s, Chaga was already a king. Atora nechisimba. Even in one of his words, he says, "My father made a mistake while he was alive, and is making a mistake even after his death." So let us not allow Mugabe's mistake to haunt us today. Yes. Let us not make that mistake. Simukai vakomana, simukai. Paunenge waona mukanwa wakaita sana na DJ Holly baba. Burisa mashoko, burisa zviri mukati mako kuti vanhu vanzwe. Yes. Ukawana media yese yaunenge wawana every day the talk must ZANU must go. ZANU must go. Yes. Don't worry about Mnangagwa. Mukabvisa ZANU ibhazi racho Mnangagwa ndiye driver, munokandira kugomba uko, endai munokandira kuRed Sea uko, mosiya zvakadaro ikoko. Kana bhazi racho harigadzirike mazenge ekubikisa kana mabhavha emapostori ekugezesa, tongokanda zvakadaro. So those are my last words. To say, Zimbabwe, time is now. You have no time. And don't wait for the old people to speaking on your behalf. Speak. Moya kwatiri muchitsvaga history. Musatsvagwa mazano ekuti tunoenda sei. History chakupai mazano. Chandiri kutaurirai pano ngatikupei mazano. Right. Thank you very much for your time. Tinokutendai zvikuru kune vose vanga vachiona, vese vanga vachikomenda. Pane just a few comments. Let me just read them out before we go. Hanzi, let me see here. Okay, Hanzina Otilia, mudzimu haudeuri ropa, Mnangagwa is satanic. I think I've read that. Zvikanzi, ukaona mudzimu wakudeura ropa, yatova ngozi, kubva kuna Elliot. Zvikanzi, ndezveurombwa, kupera, hanzi kupera, zvaMnangagwa, hanzi neimwe last comment iyo. 2023, tinenge tapendwa, hanzi tinenge tapendwa nebumbwa Mnangagwa ne anzi Mandebele and Shona. I'm not understanding what he's saying here. 2023.
Okay, I'm not sure what he's trying to say there. Boom, amen. I don't know. But I just wanted to read those ones out. Yeah. So I just wanted to point out that one out kuti hanzi ndezveurombwa kupera kwazvo. But ini chandinoziva zvangu mukukura kwangu nemukuona kuitika kwezvinhu hanzi chisingaperi chinoshura. Aya mashoko akataurwa nevakuru. Even this live broadcast yakufanira kutoperawo. Otherwise inoguma yaita mashura. Inoguma yaita mashura. Saka thank you very much for watching. Thank you very much guys for supporting. Rega indingosiya ndakanda kasongo kandavhura nako kuti hanzi nalinati dambudzo we watinetsa, dambudzo watitambudza. Thank you as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Ngatisangane mu video rinotevera.